haanganembi, paisimbirwa nemakuru nekuzarirwa. Akanga abuda muhospital, akanga akaposta kuti abuda muhospital just a week ago. She was complaining kuti nyama dzangu hazikudzinzwa zvakanaka. Takange tinavo vachirwara nekurwara kwese kwavaita vainge varipo vachishanda vachitraya kuti tiende kuchikoro. My name is Kunda Kwashe. Yes, muri Zimbabwe atichisangana zvakare pa Hot Zim Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Nasuno tiri pa number 12 LA Avenue ku Greencroft. Uko kuri kuchemerwa Linda Masarire akangofuma akashaya zvakashikamadza muri yese Zimbabwe. Linda akaberekwa 3 October 1982 akazoshaya musi weSunday 24 May 2026 naika ava nemakore 43 ekuberekwa. Anga aine vana 5, mukuru wacho aine 26, then last born aine 13 years. Linda paudiko wake amai wake vakashaya aine 6 years akazodzidza pa Marlborough High School akazopinda zvakare pachipindira High School. Akazoshanda ku NRZ ari muchikairo yechitima akazodzingwa mushure mekunge amobilize vanhu kuti vaite protest yekusabhadharwa kwema-salaries. Muna 2015 Linda akatanga kuita zve-human rights activism akafuma bato rake rainzi iro Zimbabwe Women in Politics Alliance. Akazoshandawo zvakare ari national spokesperson weMDCT paakazoshaya anga aine political party yake yainzi iyo Lead. So ndasinzwe zvizere kuhama neshamwari. Ndine fourth born yaLinda. Ndauya pano ndakamirira vana vaLinda vese. Ndoda kutenda nekunge muri pano nesu tichiona nekucelebrate upenyu hwamai vangu akashaya. My mother was my role model personally. We saw her struggle. As we all know, she was a single mom of 5. And kuchengeta vana chinhu chakaoma. Takange tinavo vachirwara nekurwara kwese kwavaita vainge varipo vachishanda vachitraya kuti tiende kuchikoro nepese pavaikona. Mai vangu vaive munhu akashinga. Nekurwara kwese kwavakaita vaisada kuti tizvione. Taizvinzwisisa ati nhasi ndiri kurwadziwa nekuti vatisiya tichiri vadiki. Ndaifungidza kuti vachange varipo zvenguva yakareba. Ndakara achindudza mandipa mwana wangu paucharoorwa ndichafara change ndiripo chitambira mari dzese. Takakura tisina baba. Mai vangu nababa vangu. And chaive chishuwo changu chekuti ndizoroorwawo vari. Ndagara ndichivaudza kuti ndikana ndakura ndoda kuita dhokota. Ndakavapromisa zvakawandisa. And zvikondirwadza kuti vandisiya ndisina kukwanisa kuzadzikisa zvishuwo zvavo. Tenda. Mapenda mandipa. Mazuva Linda anga ane shamwari dzakawanda. Asi takangokumbira umwe chete pashamwari idzodzo kana aripo. Wani chete shamwari yaLinda. Yakashanda naye vakatamba vese chero kana vari vakakura vese tinokumbirisa just one of Linda's friends kana aripo. Magadihama nekuziva kwangu madiro aitwa Linda ne how popular yaanga ari ndaita zvekumhanya kuti ndisatangirwe. Ende ndakamira panapa kumashure kwangu kune shamwari dzakawandisa dzaexpressa rudo kuna Linda. So shamwari idzi dzati takataura ari mashoko tinogona kutadza kunzwikwa kana kunzwisiswa. Saka vakati tichataura nemari yechema vakandituma. So shamwari idzi dzabatana. Mari hayo ichiri shoma asi dai Linda angoti garei tanga tichisumuka nekuti tanga tichiri vechidiki. Pamari iyi imwe yabviswa nema MP
handichataura mazita avo. Imwe yabvisiwa nemakansela, vamwe madirector, vamwe pamwe, because takatrainwa ku-FES kwaiunganidzwa vechidiki vanoonekwa vane potential yekuzotungamirira, and potential iyi I think yatoonekwa pana Linda akatozviexpressa. Kana tichida kutaura tingati live fully and die empty, and Linda afa ari empty, azviexpressa akalida, and tarwadziwa because takatichiona a very bright future. So pano kuti tisazonyanya kutaurisa, pane $590 kandichasvitsa kuna baba naamai. Iko kasikana ade kakangwara kando anadada iko kasikana makumbo afi sunga kaka ona ndidege ndanga sina kutikama samuka mutake makumbo basumu iko kasikana ona iko kando anashe iko kasikana ona kando anashe ona naira ona naira ona Linda ona naira Together we can lead. Ndotenda ma political leaders vakawanda vakashanda na Linda neve civic organization vatenda zvikuru basa ravakachitira, asi Mwari vane program dzavo. Musi wa 24 vaka decide ivo kuti mai vedu vaende kumusha, asi basa takasiyikwa rokushanda. I remember muna 2019 ndandiri kuNyati ndikanzwa phone yapinda kasada kuonana na Linda singazivana, ndikanzwa phone yapinda ukanzi monzi wamuyambi, ndikati kaindokumbira muye kuHarare izvozvi ndikudanwa nemunhu wasikadi wandisingazivi, kanzi kwirai bhazi muye kuHarare izvozvi. Ndikakwira bhazi ndikauya kuno vaigara kuMarlborough. Jerusalema msha wangu, musha wakanaka, kane zimba takanaka, yokuja kunena ndacharonana, charonana, chazonana, ndakamira civic organization zvataurwa zvakawanda nyaya yaLinda, asi pane nyaya yandibata semunhukadzi, nyaya yewana. Tikatarisa zera revabereki waLinda wakatopedza kudzidzisa, kana riri gotwe rakatograduata kudhara, asi ndirongonamatira nyasha dzaMwari. Wana wasiwawa kuti honai makutanga futi rimwe basa, Mwari wakubatsirei pamhuri yamapiwa zvakare. Ndo mashoko edu se-civic organization, takamirira civic organization sewakadzi, tokoti Mwari tangainawo zvipatsva muwabatsire. My name is KV Mwavarirwa. So ukama wangu na Linda wangu wekuti taisangana tese in terms of like activism. And as I'm here, I'm representing Mapunga Joshua Farmers of Thought. So say Farmers of Thought, turikuchema zvisingaite, turikuti tarasikirwa with an activist, tarasikirwa with a revolutionary, tarasikirwa with a politician who had the interests of the people at heart. And the trikurwadziwa, and this is why we are here.
Saka in this regards, we say to Linda Masarira, rest in power, comrade. You fought a good fight. You fought for the people. You fought for the continent. You fought for Zimbabwe. The last time I met Linda, ndakasanga naye through advocate Mpambi, and it was Dr. Abigail Mpambi's birthday. Ndo batakasangana na Linda, and it was our first time yakusangana. Chataita ndechekuti tunaisangana ma networks, and with Linda akashanda zvisingaite when we did the GMO campaign against UNESCO. Linda contributed a lot of things, and that's where we worked online pane zvinhu zvakawanda chose. So Linda was a revolutionary, and we were in pain. We can't believe it. We can't believe it. So with this we say rest in power, Ama Moyo. One of the things that is remarkable that I can say I learned from Linda, ndechekutaura number one, that vakadzi, they can do it. Linda reminded of us of Wana Queen Zinga, who ruled all over the African continent. Linda akatifungidzisa those great spirits that fought for this motherland, feminine energy, kuti vakadzi vanozviita. And then when we look at our political scene, in terms of like Zimbabwean politics, activism, and women rights and human rights, Linda was at the forefront. I remember she used to do my Twitter spaces, she used to do Facebook lives, she was always on radio, she was always on newspaper. She was the one who was representing women. And Vashoma Vakadzi in our political sphere, Vangawani that courage to fight, to stand on the ground. Vachimirira vakadzi, vachimirira kodzero dzevanhu vose munyika ino yeZimbabwe. Pamakanzwa kuti Linda ashaya, makafila sei? To be honest, it was unbelievable. Unbelievable. You would ask yourself 3-4 times. Especially Shoko Paragashika, I was with Dr. Maponga, we're in Kenya, and we literally arrived yesterday, and Shoko Paragashika, we could not believe it. 3 more than 4 times. Dr. Maponga was like, Linda Wafa, is it confirmed? Is it true? Because it was unbelievable. But we know Linda, angari munakasimba, angari munakagwinya. Then when we asked kuti ko Linda Wafa nei, was Linda Wafa wakavati. Like literally, just like sleeping. Linda Masarira. It was really painful indeed. Ini ndoitwa Pretty Mgandi, ndiri mbuya vaLinda. Linda vakakorana, mai vake vakakorana nasisi wangu kuwange uko. Sisi wangu ndokwanga wakarorwa kwana Linda. Saka Linda muzukuru wangu aindifarira zvokuti pakuti taimwatise doro. Ndarwadziwa zvokuti ndarasikirwa nemuzukuru wangu achanditengera doro, ndikushayiwa kuti ndichadii kona imwe wedu wenyika yeZimbabwe. Ndarasikirwa zvakanyanya. Ndiri kunzwa kurwadziwa kubatikana nevana vatisiyira Linda. Zvokutoti totoshawa kuti todii kutopererwa semhuri. Tarasikirwa zvakanyanyisa. Naye mashoko angu naye anga ekungofara chete kuti naigugu toita sei weekend zvasvika toita sei mbuya wangu aitonditi mbuya Dheuta toita sei mune mari tobatanidza toona kuti tingafare sei tingaite sei. Nokukurudzirawo kuti gogo shandirai vana sezvo inini nemi takangofanana we asingle mothers tofanira kushandira vana vedu. Aindisimbisa kuti gogo chero ndikaomera zvinenge aindisimbisa kuti gogo musarwadziwa, ngatibatsiranei kuti todini vana tovachengeta sei kuti toti vana vaenda kuchikoro vadzidza vaita zveupenyu hwavo tisati tafa. Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti kubva panguva yatanga kurwara Linda kusvika azoshaya aisimbirwa nei? Aanganembi, paisimbirwa nemakuru nekuzarirwa. Andinambozvibhilivha. I thought maybe it was a joke kana kuti kungonyeperwawo kuti ashaya. Ndakatozvibhilivha ndasvika pano pamba nematambirwa ndakaita tichinzayo zveshuwa hakusisina. Ndatambirwa natete vangu Mai Masarira. Ndingangoti kunyanya kumadzimai ngatishandei tishandire vana vedu kuti vaonewo kudzidza neupenyu, kuti vana vedu varembe vachienderera mberi. Ndoti kuWomen's League ngatirambe takabatana, neushingwa takasirwa naLinda kuti ngatirambe takabatana tishandire vana vedu pasina chakashitikana zvinoti vana vedu vakanganisike. Linda akauya nevana vake kumba kwangu. Ini am a retired nurse zvikanzi Mai Guru. Munazvo zvinhu. Saka vana vakashaya chekudya ndiwo vana vangu nemusikana wangu. Saka kana vashaya chekudya munovapa. Haatozotaurirana. Of course ndaingomudawo zvangu Linda, ndiyati it's okay Linda. Tikagara saizvozvo musikana achiuya, kana ndiri wokubasa ikoko achiuya achitora zvachitaura ndatora chakati mozotaura Mai Guru. Achichengeta vana zvakanakisisa, Linda achiita basa rake zvekuti tange takakomborerwa. Pamaholidays aizoendesa kurushadu unonzi kwaChigodora kwaMutare ikoko. Vana vari kuuya vafonawo muroora wedu kwaChigodora ikoko. Vana vari kuuya kuholiday. Panga pasina chakamboipa. Asi time yakazosvika yaLinda yekuti akudzoka kuno kuHarare.
ndakasvika mumba atenga magrosa mani zvazimozopa maiguru zvakanakawo ndikatofarawo kuti wandipa surprise yegrosa rese iri achibva atora rimwe grosa akapa musikana wake akaendesa kwachigodora ikoko ndatenda hangu nezvese zvamakandiitira akabva abva kwaMutare but apa mhenoti zvakaitawo sei apa pamberi apo November kwakaitikawo dzimwe ndufu kwaMutare ikoko sisi wamwe wakuru achofa January umwe sisi achofa Linda unomuona asvika even at midnight ndauya kuzobatsirana nevanhu tiite basa pamwe chete achitoti driver kuenda kumusha ikoko achidini parudiwa chiya very helpful and kind takagara naye zvakanaka tanga tisina chigumbu naye kana kudini she was just a young mwana wedu aititira zvakanaka kana kuno anombonzwa munin'ina wangu Mai Masarira achiti Linda anoboha anodini but Mai Masarira ndambomutaurira kuseni ndati now motherhood yako yadzoka futi and you are not the first one atanga kuchengeta wazukuru wanga wakazvara wana wako 2 Rasina Linda saka now you are beginning again vana 5 sazogara uchiita chiki mambo imba ruyo matichi rwandati mandifungisa chi zvekuti ndambomutaurira ndati imwe life ndo zvakangoita upenyu manga makapedza makazvara wana 2 mukawakudza mukawaendesa kuchikoro vakadini now motherhood yako haiperi chachigara zvene vana nhana wako uchiwakudza futi Mwari ari mubatsiri wako uchazvigona unogoneswa naMwari haumbozvigoni wega munoda kutonamata kuti mugone kukudza vana ava ndoziva kuti hard work saka ini ndinotenda hangu nebasa rakaita Linda achibatsira vanhu vese zvese zvimwe zvacho takazvinzwa uko kunyaradzo kuti she was nice hard working neposti dzamakamupa idzodzo aizvigona zviri sezvipoka zvinhu izvi ungangotaura whatever zvaunoda but you can't do it ndaiona kana pataishanda kunzi itainyi wati inini yabva ndikwenyapa zvanzi maiguru hero basi ndiyati madii kuntauraka saka ndati zvinhu zvacho haiwaisakura zvedu isu tine eji dzekuti hatichavhunduke saka ndati ini ndo zvandingataura about Linda vana vake their health vachachengetwa naJehovha wavo achigonesa mai wa mbuya wacho nasekuru varipo mbuya nasekuru vachiri vapenyu hero basa John na Pepe itai basa renyu kuimba zvishoma patiri kuita body viewing tiri kuya kuzoita body viewing tisatore mukana uno kuti tiri kusvika tichibata maoko procession haizofamba nguva yekubata maoko tinayo tichiri kuenda kumakuva tonodzoka futi zvakare pano please ngatiitei chikamu chebody viewing chidarike chakadaro tirege kubata maoko tifambe tisamise vamwe tienderere nedume rine kuimba
Indian privilege. I know Linda as a journalist, and Linda in my journalistic field times is an alternative voice. Times semunhu wekuti kana pane chinenge chichiitika isusu kubasa redu techida kunzwa kuti uyu anofungei. Linda had a different voice. Linda munhu aitaura sina kutya. Linda aitaura zvinhu zvinonzwika. Inini ndingave ndisingatsvagi a certain point pande ndida kunzwa maviews akasiyana. But tichifamba takadaro tichinzwa Linda she grew to be a sister. She grew to be a role model. Because isusu tinowanzonge tiri behind the cameras. But Linda taiti tikamisa pamberi pekamera anga asingachinji zvekutaura nekuti ninge ati chakati. So nhasi tiri pano kubva bheri yavo yaLinda tichiona kuti tatoradzika shuwa Linda mwoyo yedu iri kurwadza. Ndiri kushaya kuti kumadzimai vachawana rimwe voice rinenge raLinda kupi. Tinotodawo munhu achamirira vadzimai but Linda kusisina. Zvinhu zviri kutidzimba. Hatisisina voice semadzimai, hatisina another voice in politics. So tiri kunzwa kuti tarasikirwa zveshuwa. Linda ndakange ndinaye musi weFriday. Ndaida kuita interview naye. Haana kutomboita interview. Takaita naye interview asi aite miri yangu iri kudzimba. Asi isusu takazvitora kuti aiwa obviously miri yake inogona kunge ichiri kudzimba nekuti akanga abuda muhospital, akanga akaposta kuti abuda muhospital just a week ago. Aiti miri yangu iri kudzimba asi even though miri yake yaidzimba, she still she still did the interview. In fact, her last status anga posta imwe interview yanga ita Camp 3. That's how she was determined to work. Pushing for change. So here ndakamuguma musi weFriday, but she was complaining kuti nyama dzangu hazikuzinzwa zvakanaka. Sister, makafila sei muchizonzwa kuti Linda wamakambenge mataura naye achitaura zvakare kuti haazonzwa zvakanaka ashaya mwoyo wenyu makafila sei? I think it's because it's popular within our field kuti kunoitika marumors. I was very sure it was a rumor. Back in 20, I think around 2022 pakamboita imwe rumor yekuti ashaika. So to me I thought maybe it is a rumor. But after 1-2 calls, I called best friend Dr. Mpambi, I called this person. Well, I was not settled. I had to make some calls until I was very sure kuti zvaitika. But my first feeling was this is definitely a rumor. Shame, it's so sad. Tichizotarisawo kubva paadmitwa muchipatara akatora nguva yakareba sei, zvakafamba sei, like ungava urwere hwake aisimbirwa nei? Inini from what I've researched, Linda haana kufira kuchipatara. Linda akafira kumba. Anga asiri kuchipatara. Saka anga ari kumba. So hatina chandiri kuzivawo so far. Alright. So your last words, tinoona zvikuru Linda anga ari leader of a party, late party, aine zvakare maorganizations aichimirira vanhu vechikadzi. Mashoko amungade kutaura enyaradzo tichitasa zvakare kumhuri yacho anga vapi? Well, my main voice is mainly to not just the family, it's to Zimbabwe. As I know her, not from the family, but from Zimbabwe. We now need a voice. Let not Linda just die. We now need a voice. Linda makamuona. She was a voice. And takatarisa maTwitter, pane vasiri kuwirirana naye, pane vakutanga kumutuka izvezvi, pane vakadai. And to me, it's a sign yekuti it's because she made impact. She made impact. Haana kufa vanhu vakangoti hatina basa nazvo. Vamwe vanhu ndopakutanga kuda kutaura, vamwe vakuda kutanga. So we now need the voice. All those things zviri kuitika everywhere is the sign of impact. You as a lady ari kukumba ukanzi wafa nhasi. When people debate so much over you, it is because she made impact. It's because she was a voice of her own. So to me, I'm saying we now need a voice. One of those women need to rise. Linda was my personal friend. Linda was my other half. Linda was my pillar of strength. Linda was my confidant. Okay. Yeah. So at this juncture, I can't even express the pain that I'm feeling. Yes, we moved the journey together, but here we are, standing here on the final day. What I can simply say is that during her time, the nation should have learned a lot. The media, you guys,
Your major source was Masarira. She influenced, even at community level. The diverse speeches spoke for themselves. Personally, Linda was more than a friend to me. I'm now looking towards the person of the legacy. The gap that she left. We need young women, inspired women, young people, the youths, to plug something and run the race that she has left. I acknowledge most of you. No one in the media fraternity could have saved their words without meeting Masarira. Be it social, political, economic issues. I'm hurt at this function. That's what I can say. President Linda, personally, as a person, I started working with him in 2019. Around April, therefore, when we drafted the documents that made it today, Linda introduced a brand of politics which I think a lot of us are not aware of. She brought the idea of Africanness to politics. She brought the idea of focusing on labor issues. On the issue of labor issues, the main thrust was the issue of labor equality and that workers should get what they work for. Linda defined workers as anyone who wakes up to go and work for children. A woman who is working maybe in the kitchen, to Linda that one is a labor. A farmer to Linda that was a worker. So according to Linda, labor became a principle in our party. Then she also brought an issue of contestation with my economists. Our policy becomes social democracy, where she is saying we need labor as the one who is carrying the pick and the shovel. But at the same time, we need the people who make the economy, which are the capitalists. Now, government, according to Linda, was supposed to be playing the center stage, a mediator role between the worker and the capitalists. Capitalists should not exploit the workers, and the workers should not exploit the capitalists. The two should work together for a good economy. Linda advocated for egalitarianism, where she was saying, in a country people should be equal, no superior or inferior orders. Everyone should be equal. The economic cake, if somebody is clever and goes to get minerals from the ground, those minerals are ours together. He should be rewarded for getting them out, but the mineral belongs to everyone. So what he gets should subsidize the rest of the nation. Linda also talked about distributive justice. When you take from the land, you should distribute to the people. She also talked about the principle of equal stats, especially when you're looking at education. We need brains, not privilege. Children are born from different families. A child born from a poor family should not be disadvantaged because he was born from a poor family. All children should be given the same opportunity in life so that at the end of life, we have the best in terms of labor. So according to Linda, government should take responsibility of making sure that every child is given equal and access to education so that no one at the end of the day will stand disadvantaged. She also had in her mind this idea of Africanness. Remember, she called herself Mambo Cat. And her principle was the principle of Monomtapa, the principle of Dombo, the principle of Changamire Dombo. She was saying, I am an African woman who is inspired by the land. She always told us that she was the daughter of the soil. And that's why you see in our party that letter African has got a K instead of a C, to symbolize that Africa is for Africans, for the black people, not for white people. White people are here as investors, as our brothers who have come to live with us. We live with whites in this earth, we need each other, but the land is primarily black. So according to Linda, when we define politics in Zimbabwe, it must not be Eurocentric. Our politics must be Afrocentric. We must speak to the world with an African tone. And as we engage at international stage, we should carry with us the son of the soil issue, the daughter of the soil issue. So in brief, this is Linda to us. He gave us an ideology, a policy which we are going to follow, and we make sure that we follow through. Another one.
Mhuri yeZimbabwe iri kurwadziwa nerufu rwaLinda Masariri kunyanya nekumirira kwaaita vanhukadzi. Sepakamboita kampeni yainzi Bring Back Our Women from Kuwait, apa akapa pressure kuma-authorities vakadzosa over 200 maZimbabweans vakanga vari stranded, vari zvakare mavictims human trafficking. So huya mucomment section mupo pfungwa dzenyu maererano nerufu rwaLinda, tichiita so zvakare vana vaasiya vanosvika ivo 5 zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. But musakanganwa zvakare kulike, moshare this video, more subscribe again to Hot Zim Trends, so that whenever we post the latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.